Panguva ine zvobuda pachena, mashoko akatakwa naComrade Bomushogeza vachiti vanaTemba Mliswa they've been bribed. Panguva ino vapo mazakwatira emari kuti vauye vachitanisha, vachiuya vachidiscredita VP Constantino Chiwenga. Pana pave madevelopments ari kubuda pana pationa kuti vana Scott Sakupwanya vanonyatso kuzivikanwa kuti these are top gold runners and people who are operating under the Zimbabwean president Emmerson Mnangagwa. Panguva ino obuda akapfeka t-shirt aiwa ine label kuti mabviravira iro rinoshandisiwa naTemba Mliswa, zvinatsoratidza these guys they are the same people. Not to subscribe or like or on the bell icon. TV na mzimu aya vanoposta this picture ramuri kuona rakanisa holdings ramuri kuona iro rakanyogwa kuzasi rakanzi mabviravira IMC. Yakapfekwa t-shirt naScott Sakupwanya, vanonyora vachiti President Emmerson Mnangagwa, top gold runner Scott Sakupwanya has come out wearing Temba Mliswa mabviravira signature regalia. Same day, the former MP Temba Mliswa announces allegations against VP Constantino Chiwenga. Sakupwanya is one of the people implicated in VP Chiwenga campaigner. Let's get a list of accused Zvikananda Gladons. Tomashiko ari kuda panguva ino chinoka kunzi ava vana Sakupwanya nanaTemba Mliswa ndivo vanhu vari kuonekwa kunzi vari kuintensify maattacks kuna VP Constantino Chiwenga. Panguva ino aim yavo netarget yavo ndeyekuti vasvibise zita rake, vamupe maallegations ecorruption kuti vaimplicate his post or opposition kuti vagomufaya. After that oziva kuti Zvigananda navo zvakuchiita zvavakuda manje, kuelevata vanhu vaanoda pamapositions anoziva kuti hapana munhu anozombovabvunza kuti why are they doing this. Hapana munhu anozovabvunza kuti accountable nemafinances nemaillicit financial flows anenge vachiita. Mashoko ari kuda panguva ino yasikuona kunzi aiwa Zimbabwe panguva ino iri pamateru. Panguva ino zvikangodhakwa chete aiwa makaona zvakaita kuMount Darwin, wamuona kuti macitizens panguva ino they are now being vacated of their given land. Kuchinoiswa maChina ndo zvinoitika kana Zvikananda zvakanyatso kuoccupya especially mapositions. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, chit on the bell icon.